Simbo adresana. Umi abafupi. Asiba mese mazhinji munondiziva. Ini kansela wenye andidi. Katinoda kana tasvika panapo. Tinoyenza unokosha watauya nawo andidi ka. Tinoda discipline. Munhu wako ndiwe muridzi wawo andidi. Parikunze munhu ataure. Ndiye anenge angonzi ataure andidi. Asi mese muchabuda pazvivhiti andidi. Asi nongodawo kuti program atawira panapa ite very short, precise, vanhu voenda kwavari kuenda. Ndozoti wadhako wako batai munhu ngaende izvozvo. Batai munhu ndozati kutaura zvakomana handiti. Nda kuti DARWIN iwanikwe iri smart, poitiwa zvinhu zvakanaka handiti. Saka tishandise rodhi yatikuenda nayo, mayuthi pamberi voenda kuvhura rodhi. Tosvika kwatiri kuenda nanasekuru. Ndotenda ndakutendai wanangu. Makadimu.
Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari rimwe zuva. Munoti chizve? Namuhla ngelinye ilanga. Chero vari kuedza kundichuna rurimi urwu kuti rupedzisirerwa ruchati nxa chete kana zvanaka. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mule Zimbabwe sesihlangane njalo namhlanje phela sisendaweni osesigabeni okuthiwa kuseMount Darwin. Mule Zimbabwe siphathele olunye uhlelo ngolunye uhlelo esasilipromisile ukuthi sizalilethela lona. Nzvimbo yatasvika pari zvino tatungamirwa nemhepo vari kuti ivo pane vana vakashayika munguva yehondo, macomrades naika akashayika neuwandu hwavo vachibhombwa variyo nzvimbo ino yatiri. Naizvozvo takuda kuti tipinde musango rino navo tione kuti zvakamira sei, vanotiratidza sei, vanoziva sei kuti apa ndipo pane munhu, apa ndipo pane munhu. Saka pari zvino ndo patavaka Nigeria. Mule Zimbabwe namhlanje indaba esilandileyo ngokuthi kule ndawo lapho kwafela khona amaqhawe phelelela ilizwe lethu leZimbabwe phela ukuthi lithola uzibuse. So kule ndawo lapha sizakhokhelelwa ngilaba bomoya, laba balamadlozi behambe besitshengisa bona ngomoya ukuthi lapha yikho kula okwafela khona abantu. Mule Zimbabwe sizathi silinike khathesi isikhathi sokuthi sibone ukuthi basitshengisa njani. Sesizathi singene phela kuleli ganga okuthiwa yikho kwabulewa khona amaqhawe lamabutho wethu lelo phela thina eZimbabwe. Sengikwazise muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Emazana
bandiri atiende mwana weroba unga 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 bandiri atiende mwana weroba bandiri atiende mwana weroba unga bandiri atiende mwana weroba bandiri atiende mwana weroba unga bandiri atiende dunga bandiri atiende dunga bandiri atiende bandereya dunga bandiri atiende mwana weroba dunga bandiri atiende bandereya dunga bandiri atiende mwana weroba dunga bandiri atiende bandereya iwe comrade weroba bandereya atiende bandereya dunga bandereya atiende mwana weroba iba atiende bandereya dunga bandiri atiende dunga bandiri atiende bandereya iwe dunga bandiri atiende mwana weroba dunga bandiri atiende bandereya dunga bandiri atiende soko murewa dunga bandiri atiende soko murewa dunga bandiri atiende sekuru wangu ai atiende ai atiende bandara yayo ai atiende sekuru wangu bandiri atiende mwana weroba ai atiende mwana weroba dunga bandiri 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 atiende Hello viewers, my name is Benjamin Murizo. I'm the principal of Masuka Christian Junior School and High School. Masuka Christian High School is situated in the southern tip of Zimba district, about 18 kilometers away from Harare. I want to tell you that Masuka Christian High School and Junior School is a school that has got the best ICT programs in the province. We have state-of-the-art equipment in terms of laptops, in terms of desktops, in terms of tablets, and we have very qualified teachers to handle these. I also want to say that Masuka Christian High School is long stigmatized. We offer the best in terms of laboratory equipment in science, and also our teachers are very qualified. We have one of the highest pass rates in the district and also in the province. So all parents out there, please bring your children to Masuka Christian High School and Junior School, where we offer the best, where we always strive for the highest. Our motto is, our students are our pride, our teachers are our pride. Thank you. Bye.
muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvionera ka zviri kutora nzvimbo pane ino nguva. Chandingangoda kukutsanangurirai ndechekuti vanhu vamuri kuona vakabata matombo, matombo iwayo vari kuaisa pese panenge pachiradzikwa, pese pakaradzikwa munhu. Ndofunga muri kuona vakawanda vari kubatwa, tingati vari kusvikirwa, vari kusutswa nemweya wemufi. Vanoratidza kuti mufi akafa sei. Pavanozorara ndo marariro akaita mushakabvu paakabhombwa kana kuti paakapfurwa nenyere munguva yehondo. Naizvozvo mifananidzo yamuri kuona ika, kana munhu abva panzvimbo paaenda akuchienda pamwe zvakare, anenge achiradzwa pamboenda ipapo panobva paiswa dombo kuratidza kuti apa pane munhu 1 akaradzikwa akafirapo, oenda zvakare pamwe onorara ipapo akutoratidza vamwe. Asi kachiitiko ichochi chinorwadza nekuti muri kuona vanhu ava vakabatwa nemweya. Naizvozvo ndofunga maona avo vabatwa nemweya wegudo vachikwira mukamuti kadiki diki vachisvetuka. Ndozviri kutoitika izvozvo. Munhu anenge asina kupfeka bhutsu zvozopedzisira akuvara. Vamwe vacho ndatoona vari kutobuda ropa kumeso chaiko, nekuda kwokuti pavari kujambira vanenge vachiratidza mafiro akaitwa nemunhu munguva yehondo. Naizvozvo zvisakukanganisei kuti chii chiri kuitika. Ndo mufananidzo yamuri kuona pari zvino. Sorry. Masango
indonzi Inoki Munatsu Mashonganyika ndobva kuchifu kumaronda mashanu. Munin'ina wangu akatenga nzvimbo inei 2017 takatenga tisingazivi kuti ndo chimiro chapakaita panapa. Saka tazoziva chimiro chakaita panapa takaedza kufenza ndongwati fenzi maiona tichiedza kuchengetedza nzvimbo inei nekuti mapfupa itori pachena. Saka takaedza one patogonera zvimwe tichifutsira zvimwe chivhara nematombo. Pakazouya vanhu veforeign heroes ndo vakazotiti makakanganisa dai makatanga matiudza kudaro taizotora matanho ekuti tivige magamba aya patsva. Ini ndonzi Devi Mfuka. Ndiri mamatope. Ndakamirira madzibaba achief matope. Zveshuwa ndine chivimbo chokuti takava nokudedzwa pano zvichinzi pane mapfupa evana avhukunurwa. Takauya neve foreign news vakauya pano takakwanisa kuomberera machira takataiwa zvinhu zvasvika kunyika. Saka nepo musi wa10 December mwedzi uno kwakauya vakuru vatiinawo vanova ndova nebasa ratiri kufamba naro vakandidedza. Ndakadedzwa kwachifi inini ndine vakoma vangu vakuru vasipo. Takaendako takasvika takasangana navo vakuru ava. Vakati tauya kunochenesa nyika. Nyika ino yakazara ropa. Takati todii zvayakazara ropa. Achinzi aiwa vana vangu tine midzimu yenyu inoda kuti iuye. Zveshuwa nekuziva kwangu ndakapedzera kunzwa madzibaba angu achiti tanga tine midzimu inova yakatsoparara kare but isusu hatina kuiona. Takati aiwa zvakanaka tofamba sei. Vakatipa nzira gwara rokuti tifambe naro vakuru ava vari papapa. Vakati imi miteirai kumashure kwangu ini ndichakudzai zvandiri kuda. Zveshuwa takakwanisa kuteera mashure mavo. Vakati tiri kuda kuti tibike doro kuna mukaradzi ndokwanyanya kuera ropa rakanyanyisa. Kune zvinhu zviri kuitwa zvakaipa. Vana vakauya kunoshanda asi vakubayana. Midzimu yenyu inoda kuti iuye but tiri kutadza kusvika nenyaya yetsvina dzamunyika. Takavateverera. Takauya takavaka misha yedu apo. Takaita zvese zvavakatiudza kuti tiite. Takatevedzera vachida kuti vachenese nyika. Nepo vakati aiwa vanangu pano patasiya pane magamba. Zveshuwa takatungamirwa ini ndaipaziva kuti pano pane magamba. Asi ndakatungamirwa nemhepo dzanga dzakapotera vana pamwe chete nasekuru vatiinawo. Takauya pano vachiwa nofunga maona pano matombo anga akahipwa vaiwa panenge pahipwa peiswa matombo panenge pahipwa kusvika takutoona mabhonzo evanhu. Ndofunga ndo zvatiri kufamba nazvo. Ndatenda hangu. Mazango
Shifa. That's Shifa. I don't like Bagheros. Ready? Up. That's Shifa. Akarwana akatenda pamoja na community parents. Aisha utakafika kupi. Alipana. Aronza. Sita rocha cha. Ndio ndio bali ndio alipana ashaenda vipi. Ndinokukwazisai mhuri yese yeZimbabwe. Ini ndinonzi Gift Madziva Kapembeza. Nickname vachitika Dimba. Ndiri ward councillor wemuno mudunhu reChemagora Mount Darwin. Ichokwadi urongwa hwakauya nanzou takahutambira. Takaona takafamba nematare. Takaona shuwa zvakakodzera kuti vana vari pano. Zvasarira kwandiri ini councillor na MP toenda ku Foreign Heroes. Basa rakanga rakagarirwa mumashure. Ichokwadi vana vari pano vane shungu yokuti vasvitswe mavanofana kurara. Panoti vana vakuru vaviri vanakanga kwamazita vakatraina na comrade parents shiri vari pano vakabombwa vari pano zvekare. Turi kuti vana ivavo ngavachitorwa nenguva toitawo basa nenguva isu vana varadzikwe pakanaka. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Comrade Masango takaparara. Takaparara. Ndikangoti hatingangopedza chirongwa tisina kukutendai vana matishanyira nechisuwiso changa tine mhuri yenyu tanga tine kusuwa kukuru. Ndingangoti matutu aya kwakuri kuungana kwefu ratatiziva kuti pane vana varipo. Sezvo kana mazviziva aiwa munotosvitsirawo kuvakuru vedu. Ndinokutendai zvakanyanyisisa nokunzwo guhu rokuti aiwa kune nzova svika mukati matiri vatiri kubata navo ndivo vanzvo vatiina vava. Ndinofunga tine mabasa akanaka atiri kuita avari kutiita avari kutuitira atiri kunyasa kugamuchira kuti aiwa vari kutichenesera nzvimbo. Ndinotenda. Sekuita kwedu taakudakisa maoko
tinoisa runa rukapetwa runa. Handitika ngatiendei vakadzi mururu. Ngatiendei. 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 Ndicho chirongwa chatakupaika muri Zimbabwe. Ndofunga mavaona vachifamba vanga vakabatwa nemhepo dzakasiyana siyana. Asi kachera chandaona inini ndechekuti mukatarisa maendero vanga vachiita panzvimbo nenzvimbo akasiyana. Zvanga zvichindiratidza kuti firo yakaita munhu uyo ndiyo yatiri kuratidzwa pari zvino. Yakozi ndamboona kuti kune vamwe vangachiratidza kuti kana mavuto vechivhika vanofamba nemudumbu vechizama kunoita sei kuno kwete nemudumbu vanofamba nedumbu nemundewe vachikrola nai exactly vachikrola. So I think mule Zimbabwe lizibonele lapha kade sitshengiswa khona amaqhawe akuthi hafa njani lokuthi angaphi lapho umuntu afika wafela khona. So mule Zimbabwe ngethemba ukuthi kule ndawo elibone khona abanye behamba ngezisu, liyakwazi ukuthi nxa usempini abantu bahamba njani ukuthi bezivikele. So lizibonele lapho umuntu ade efike wela khona elala o ehlala o umoya wangikhona nxa umbambile, which means kulapho kebe kwafela khona umuntu okulamathambo. Chera ndabva ndafunga kambo ka Simon Chimbetu hanzi mavaudza here kuti mwana wenyu akashayika. Munoona ka vaimbi vanoimba kunge vakasvikirwa. Dzimwe nguva tichinzwa nziyo idzodzo kana usina mind yehondo, usina zvakare kumboona zvinenge zvakaitika, usina kumboona mapfupa seatiri kuona panapa, nziyo dzakaita saidzodzo dzinenge dzisina meaning. Asi kana wazopinda musituation yakadai so ndopaunotanga kuona kuti nyika ino yakatouya neropa. Anoziva ndiani manje kuti uyu chii chako. Ndiri kutaura imimi kamuri yeZimbabwe muri kutoona. Zvinoreva izvo kuti sekuru wenyu asina kudzoka kuhondo vaya vari kupi? Kudai varipo panapa. Saka nhau yatiri kutaura nezvaei musaise kure muchiti ndezvekumakore-kore izvi. Nyika haina kurwiwa, DARWIN haina kurwiwa nevanhu vekunoko. Yairwiwa nevanhu vaibva kure kwakasiyana siyana. Saka Zimbabwe iri panapa. Vana veZimbabwe vakafira pano. Ndipo paya patinotika vedwe umbavha hwawanda munyika. Nyika iyi yakafirwa nevana. Zvinorwadza izvi. Takambotaura nevakasiyana siyana vachiti dai paonekwa kuti mhuri dzakasiyiwa nevafiwa vava dzachengetwa here. Chionaka vari kutambura, vari havasi pamusha wavo. Mhuri dzavakasiya futi dziri kutamburana nhasi, hapana ari kudzicheuka. Ndikubate ipapo Shumba, handisi kutaura chio kuti chii dzinochengetwa sei mhuri ivo vasina kuchengetwa. Ndopatava dzinokwanisa kuti dzizochengetwa kana ivava vaita sei vachengetedzwa. Asi ko vakachengetedzwa kare dziri kuchengetwa here? Mule Zimbabwe singachona isikhathi silapha siyenza idebate, but esikufisa ukuthi amaqhawe lawo ehambe ebekwa lamanye amaqhawe. Mule Zimbabwe sakwazi ukuthi ilizwe lethu alithathwanga nje ngepen lephepha njengoba lisizwa kudala, but kulabantu abathathwa ngegazi, abanye abasilwela abasimelayo. So mule Zimbabwe ukuthi sibahlonipha silandaba ukuthi ngabayo yiphi party or which party, but sifuna ukuthi behlonipheke bethola ukulala ngokuthula njenga wonke umuntu. Iyoyo ndo nhau yakakosha kachera. Mazuano wakuti ukataura chokwadi vanhu vanokuti either wapanduka kana kuti vanokutsvagira bato kuti zvauri kutaura izvo zvinofanira kungoriwo uku, zvauri kutaura zvinofanira kungoriwo uku. Asi kamuri yeZimbabwe nyika tingaivake sei kana tisingaudzani chokwadi? Tinofanira kutaura nachokwadi, toziva kuti gwara ratiri kuteedza nderipi, hapana here arasika mumusangano. Ongo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi, chirongwa chinosuwisa nekutyisa zvakare. Ndinofunga kuti goridhe kwaraita panapa chave chiratidzo indicator kuda kuratidza kuti muri kuzviziva here.
So muli yeZimbabwe lingakhohlwa phela ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tikubikirai musine nguva. Chinangwa chedu ndechekuti mufadze meso enyu muri kudzimba dzenyu muchiona zvakasiyana siyana. Rewa nakumbira mchinda Wana wakawanda hapa. ndozandalewa kuti ngati vanozoitwa musowanenge watipa mukana tuwaudza Apo, mise zvinhu ipapo. Zorodze. Endai pachuru machinda utawa itai vari kumberi endai pachuru pakurewa ari kumberi une foja inonodiya foja ipapo takuonai zvatopera kureva kuti hakuna mwana hakuna pfupa richasara remwana akarwira hondo nyika ino vese vari kunoenda kunorara kune mamwe machinda avo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.